Pane chitiko chinoshamisa chavhundutsa vanhu chionekwa kunzi panguva inoi aiwa the first lady wenyika yeZimbabwe Auxilia mnangagwa vanhu vakanzwa mavisions enhau dzake aiwa dzeku-UK dzokunzi aiwa pane mademonstrations anga akaplaniwa nemashowdowns pamwe chete aiwa nepressure yanga ipawo nethe UK parliament kuti vachingosvika next month aiwa kuunited kingdom aiwa vada kumbosvororedzwa nekumbonyadziswa nosana muna mashoko atiri kuona panguva inoi kuti that drama and chaos asati yapera ndobva subscribe like button on the bell icon pana batona kuti people recently they've seen the release ya blessed Dara Muhlanga from prison pakonzi pakaitwa fast forward nechimbi dzekuita kuti areleasewa just because kuunited kingdom vanga vatotrigger kuti aiwa vana first lady wenyika yeZimbabwe vachimbopinda chete toda kutombovanyadzisa nokuda kuti my unjust persecutions ari kuitwa majournalist aiwa hazvisiri izvo these guys they are violating aiwa marights emajournalist panguva ino kubuda kuchinzi macitizens enyika yeZimbabwe those who are in United Kingdom panguva ino they've planned a strategy they've put aiwa the first lady Auxilia mnangagwa under pressure just because they are planning a massive showdown kana mademonstrations kuunited kingdom zvitiko zvatoona kuti kubva kudhara pamaissues emasadc protest and the likes taona kuti ma-UK protesters anova macitizens enyika yeZimbabwe atikuona kuti ariko ku-UK they have demonstrated on multiple occasions against mutungamiri wenyika yemasodonzo mnangagwa panguva inoi tichiona kuti vaona a backing at the UK parliament panguva inoi they want to take an opportunity yatikuona kuti they also want to protest vachida kuisa pressure pane the first lady wenyika yeZimbabwe zvitiko zviri kuitika munyika yeZimbabwe tikuona kuti current situation panguva inoi aiwa tichiona mnangagwa vachiiswa under pressure people they are watching the space people they want to see kuti zvichanopera musha here ku-UK kana comment section medu kuti mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi musanganwa subscribe like turn on the bell icon.